Hello good people of the internet. You guys are amazing. You are subscribing to our channel, you are commenting, and you are doing everything that is needed. Murukuti supporter guys, muruku subscribe. Aiwa tinopa kutenda kukuru. And don't forget to advertise your business with us. Munongoti bata toita se tokuitirai munyati wacho, tokuitirai mudiginyira wacho wezvinenge zvichipisa. Saka guys, pane latest ndauya nayo nhasi and toda kuti muone, saka sikada kunyanya kupedza nguva kana uri munyowani. Don't forget to join our family, and our family is growing, and ari pano hatitukane, tingori murudo. Thank you. Ndisinganyanya kupedza nguva, watch the latest. Okay, kana wasvika pathis extent rekuona this video, please type rest in peace kune musikana kana kuti mukadzi asangana nenjodzi iyi. Hatingambomuti mukadzi musikana because anga asati abvisirwa, but hatiziva kuti mishonga here kana kuti kuromba kuri kuitika munyika yeZimbabwe. So don't forget to subscribe kune zvatinge tichingounza nyaya dzinge dzichipisa, nyaya dzinge dzichitenderera. Guys, nyaya yandauya nayo sikada kunyanya kupedza nguva inyaya yemurume yemukomana akauraya musikana wake akabva arara naye kutoita bonde nechitunha. Saka tisingaziva zvedu kuti chii chakanga chakonzeresa, but paya kana ari maissues unokwanisa kunge wauraya munhu ko kuzorara naye achinge afa, maybe anga aramba nebonde, but munhu wausati waita se wausati waroora. Asi hatisati tanyatsoziva zvedu zvakawanda, asi tell us what do you think in the comment section kuti chii chingave chakakonzeresa.